Hello guys, tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Chekutanga ndinoda kungotenda imi vadiwa vateereri, uyezve ndinoda kutenda avo vanogara vachilaika nekukomenta pamavideos edu. Regai tibva tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Anzi mukoma, please zita rangu vigai, ndiri kurwadziwa zvisingaiti. Inini ndiri HIV positive, ndakazvarwa ndakadaro nevabereki vangu. So 3 years back ndakazvara mwana wangu, then kuchipatara akatestiwa kakawanda zvikanzi ainge ari negative, but nhasi ndagamuchira message kubva kumusha vachindiudza kuti mwana uyu ava positive. Please ndibatsireiwo kune avo vane ruzivo kuti mwana uyu angava akachiwana sei chirwere ichi, kuti chirwere ichi chaiva muropa rake here, kuti chii chakambonyatsoitika. Handisi kukwanisa kunzwisisa. Ndiri kurwadziwa vedu we, nekuti life yekunwa mapiritsi upenyu hwese inorwadza, ndinoiziva. Saka izvezvi handisi kuziva kuti chirwere ichi chaiva mumabhonzo here chisati chabudikira. Please help me, nekuti handisi kana kukwanisa kufunga zvakanaka. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukomanashi, please post for me chitupa changu chero mukasaviga henyu, because zvangu hazvichatodi kunyara. I need serious help. Inini mukomanashi ndiri mukadzi ane makore 32 years, imba yaramba kumira, zvisiri zvemweya yetsvina kana kuti mamhepo, but ndakaita dambudziko rekudya madziwa kubva ndichiri mudiki, hazvina kumbopera kusvikira ndava mukadzi mukuru. Ndakatodzidza ndikapedza primary and secondary yangu ndainge ndakangodaro. Kuhigh school ndaitombosekwa ndoedza kuzvikontrola, but ndaizongokaruka ndatoisa chigunwe mumino, ndainge ndava kutodya madziwa. From high school I went to university ndichingoita the same thing. Vanhu vaitondisema kutamba neni kana kuswedera pedyo neni because of that, but kana wakanditarisa haumbofunge kuti ndizvo zvandinoita. Nditori munhu ari very smart and presentable, but dambudziko rangu ndiroro. My first husband akandisira that same problem. Ndainge ndakutomboita ndichiedza kuzvidzora, but ndaitoti kana ndiri ndega nemwana wangu ndaitomucleana mino, then ndinenge ndichidya zvinenge zvabuda mumino dzake. One day habi akazondiwana ndichisvepa mino dzemwana ainge ane flu, apa mino dzake dzainge dzakavhara, apa she was only 4 months. Ndobva ndatanga kusvepa. So when I swallowed zvese izvi zvaiva mumaziso ahabi. Kubva ipapo akabva atoti beta tisiyane, imba ikabva yatoparara. Ndaedza kutsvaka help, but zvaramba. Handitozivi kuti chirwere here kana kuti chii chiri kuitika pandiri. Now ndiri kungopinda muma relationships, but ari kuparara because of this. Please help me vedu we. Mwana wangu atokura achingoona amai vake vachidya madziwa. Mukoma kana maposta, please notify me ndikwanise kuzopindawo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Hanzi ndine dambudziko rekuti ndinongokaruka ndava kutodya madziwa. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, handizivi kuti uku kuitawo here oro kusaizana, because mwedzi wese ndine umwe mukadzi wandanga ndichitaura naye pano paFacebook ndichimusendera data. So iye ainge achinditi usafona nekuti foni yangu yakafa speaker. Izvo munhu uyu aiva munhu rume. Veduwe, inini chandava kungoda kubva kwaari idata rangu, please. That was a quick message yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda pa confession yedu inotevera. So the following confession ndakaireceive as a WhatsApp audio, then ndikazoita yekutaipa. Hanzi, hello nashi, inini ndiri mudzimai ane makore 36 ekuberekwa. Ndiri kuda kutaurawo pamusoro pesecret yemurume wangu. Mukoma nashi, secret iyi iri kundishaisa zororo mukati memoyo wangu. Murume wangu munhu anorapa. Kazhinji kacho anonyanyobatsira avo vanenge vachitsvaka mbereko, asi kana ndakazvitarisisa ndinoona sekunge chipo chake chiri kuita chichidzikira. Chikonzero ndinoona kuti inhau yevanhukadzi iri kuderedza chipo chake. Ndinoziva kuti vanhu vanoti varume vanohura, but kuhurirwa ndinoona sekunge zviri nani than secret yandakachengeteswa nemurume wangu. Zvakaitika ndezvekuti mumakore mashoma adarika awo, pamba pedu pakauya
pakauyawo imwewo couple ichida kubatsirwa panhau yembereko, but murume wangu paakaona kuti vanhu ava vainge vane mari dzavo akabva avachaja mari yainge yakawanda chaizvo. Zvinhu izvi zvinhu zvekuti aisambozviita nekuti murume wangu anotozivikanwa nekubatsira vanhu pachena, but pakapo iyi akabva apindwa nemweya weundyire. Saka inini ndakamboedza kumuonesa kuti tarisa kuti midzimu yako inorakidza kuti haidi zvekuti ubhadharise vanhu, nekuti kubva ndichiroorwa nemurume uyu aingobatsira vanhu pachena, asi hatina kana zuva ratakamboshaya chekudya. Tiri vanhu vekuti taiti kana mumba mava kupera chikafu, vanhu vakasiyana-siyana vaingouya nemagrosaries. Saka murume wangu zvese izvi ndakazama kumuonesa, asi iye akabva aomesa musoro, akabva aramba achingobhadharisa kapo iyi. Mari yaakabhadharisa kapo iyi imari yekuti yaikwana kutenga motikari chaiyo. Then mukomanashi hongu motikari yakatengwa hayo, asi pakatengwa mota iyi kamwana kangu kasikana kane 5 years kakangoti mota ichisvika paruvanze kakabva kadonha ndokutanga kudzvova achitaura kuti zvawasarudza kuita zvemusoro wako, mudziyo wako uyu kunyangwe ukaubikira doro rinengei, asi ndinokupikira kuti mudziyo wako haufi wakabuda zvekare pamunhanga uno, asi mudziyo wako uchava chirugwi chehuku. Then mwana wangu akabva amhanya achinyora denderedzwa achipoteredza mota iya, akabva akolapsa. Asi zvose izvi zvakaitika murume wangu haana kana kuita hanya nazvo, akangoramba achibhadharisa kapo iya mari kusvikira ava kutanga kurarana nemukadzi uyu. Chinondirwadza mukomanachi ndechekuti vanhu ava vaitorarana mumba mangu. Chakaitika kuti ndizvozviziva, it's because ndakati ndichiklina mumba mangu ndikabva ndasangana neimwe G-string yandaisaziva. Inini ndiri munhu wekuti handina kana kumbobvira ndapfeka mhando yemapendi aya anonzi ma-G-strings. Mhando yandinopfeka ndeaya anonzi mazadza dama. So G-string iri neboxer zvainge zvakasoneredzwa neshinda yeblack newhite zvikabva zvaiswa muchiplastic chaiva chakazara mashizha emuhacha. Saka mukuzobvunza murume wangu ndipo paakabuda pachena kuti ainge akaita bonde nemukadzi uyu. Ndakanzwa kunge mwoyo wangu wainge waputsika paakandiudza kuti mukadzi uyu ainge atova nenhumbu yainge yava kutoda kuzvarwa. Murume wangu akabva andikomekedza kuti ndichengetedze secret iyi, but mukoma dai zvainzi vakangoita mwana zvikabva zvagumira ipapo ndaiti aiwa zvinowanikwa. Asi chazoita kuti ndisende audio kwamuri inhau yekuti ndakaona message yakabva kumukadzi uyu ichiti, sezvo inini ndiri ini ndakakwanisa kukuitira mwana, ko uyo wekungobara vanasikana chete ari kutsvakei pamba ipapo? Apa paibvirwa inini nekuti inini ndingori nevanasikana chete. Then mukadzi uyu akabva ati kumurume wangu, kana mukadzi wako iyeye akaramba ari ipapo, ndichaita plan yekuti ndimubvise ipapo, either achifema kana kuti chava chando. Saka murume wangu ndakamubvunza, but rafu yaakandiita inorwadza. Akabva ati kwandiri, handiti kuenda kutoilet kwauri kuita, unenge wakaguta chikafu chinotengwa nemukadzi uyu. Saka inini ndakazongonyarara hangu, but ndiri kurwadziwa zvekare nekutyira upenyu hwemurume wemukadzi uyu wekuita mwana nemurume wangu, because dzimwe nguva murume wangu anongotaura kuti kana zvikafamba zvakanaka ndinoita upfumi, nekuti hanzi mwana wangu ndiye akaitwa next of kin yemurume uyu. Pamusoro pazvose mukadzi wake kana akada anofona paanenge adira, apa anenge achifona pafoni yangu, then anobva ati ari kuda kutaura nemurume wangu, apa anenge achidana murume wangu nezita. Kana ndikazotambidza murume wangu foni yangu, vanokwanisa kutaura kusvika ininiwo ndabiwa nehope. But unotonzwa kuti kana vachitaura kudaro, nhengo yemurume wangu inenge ichitomira. Anozozama kuiisa pakati pemakumbo ake kuri kuhwandisa kuti nhengo yake yakamira. Ndakambotanga ndichimubvunza, but ndakaudzwa kuti ko iwewe unobatikana nei, nekuti already mukadzi uyu ndakararana naye tikaita mwana. Saka zviri normal kuti kana ndichitaura naye nhengo yangu inokwanisa kungokaruka yamira. Mukomanashi, please ndibvunzireiwo kuruzhinji rwegroup kuti ndofira here kuchengetwa kwatiri kuitwa nemukadzi uyu. Ndinokumbirawo advice, but imba yangu ndanga ndichiri kuida hangu. Ndatenda kune vose vachakwanisa
kundibatsira. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukoma Nashi, inini ndiri murume ane makore 42, ndakaroora ndine vana vangu 5 nemudzimai wangu. Nyaya yangu inoti ndainge ndiri munhu uya aiita zvemagirlfriends apo neapo, asi ndaiti ndikangoita girlfriend mukadzi wangu waizvirota, kana akanditaurira kuti bamwana ndarota muine munhu wamunofambidzana naye, inini ndaipopota ndomupomera mhosva ndichiedza kuzvidhifenda kuti mukadzi anyarare. Sometimes ndaitomutuka kuburikidza nehama dzake. Dzimwe nguva ndoti haudi hama dzangu asi dzinenge dziri nhema hadzo. Apa ndinenge ndichingozama kuhwandisa nokusimbisa kuti sei ndaita girlfriend. Ndaizongosiyana naye, asi munoziva kuti kumukadzi hazviperi. Nokuoma kwezvinhu kuZim takabva taenda mhiri, tiri kushanda tose, vana vakasara kuZimbabwe. Then muna May mai mwana vakatanga kuti ndine hope dziri kuramba dzichingouya, vachiti vanorota inini ndiine mumwe mukadzi ndichivadzingirira. Akabva ati ndinoziva kuti munotsamwa kana ndikakuudzai hope dzangu, ini uyo zii. Zvikabva zvapera zvakadaro. Zvino muna June mukadzi akaenda kumusha kuZim kunoona vana, ini ndokusara. Chikonye chiya ndokusvika ndokubva chati pfimba, inini ndikabva ndapfimba umwe mukadzi wakazodzoka after 2 weeks. Takatogara, then message yaSmall House ndokubva yapinda iri audio. Ndakabvunda zvokuti mai mwana vakazviona vakabva vati dia vhura audio. Ndakavhura tose tikainzwa. Mai mwana vakamboda kupenga, asi ininiwo ndakabva ndakwidza hasha. Izvo kwainge kwatova kupera kwerudo mumba. Ndakamuti hakuna murume asinganyenge, uye usachibata foni yangu. Akabva anyarara, akazonditaurira kuti hama yangu uchazvidemba nerimwe zuva. Ndikabva ndati aiwa kunyepa. Zvino hapano pazadzisa shoko rokuti uchazvidemba. Kubva ipapo haachabata foni yangu. Kana akaenda kubasa kwake, kana ini ndikasamutaudza, iye haanditaudzi. Ndakamubvunza kuti ngei usinganditaudzi kana ini ndisina kukutaudza. Akabva ati ndinenge ndichitya kukukanganisa, that's why ndichizongonyarara. Kudhara aiti kana data rangu rikapera tisina mari, aitokumbira mari kushamwari dzake, then obva anditengera data. Asi iko zvino chero ndikapererwa nedata iye anongonyarara, asi bonde achiri kundipa as usual. But muSmall House uya ndakabva ndasiyana naye. Zvino mukadzi wangu izvozvo haazvitendi. Kana ndikazama kumurakidza zvimwe zvinhu zvinenge zviri mufoni yangu, anobva ati tumira pane foni yangu, chaasingadi kubata foni yangu. Kana ndikati ndiisirewo foni yangu patebho, anobva ati tanga wadhima foni yako, nekuti handidi kuzoona zviri mufoni yako. Asi ini yake ndinoibata. Anogona kuti kana iri weekend ogeza, obva ati ndichambofamba-famba, asi haachadi kufamba neni. Anotosiya foni yake mumba. Nerimwe ramazuva ndakambomutevera ndichiti zvimwe kuda avawo neSmall yake. Izvo kwete, aingotenderera nelocation rose apa anenge ari 1. Obva anogara kupaki kubva na10 dzemakuseni kusvika na3 dzeusiku, obva adzoka otanga hake kubika. Ndinombozama kumudzosa pamudhi yake yekare, but zviri kuramba. It's now 6 months. Kana ndichitaura naye paapp, dzimwe nguva anongopindura kuti it's fine kana kuti hoo. Tine mamwe mavara ataishandisa erudo kana tichitaura paapp, inini ndiri kubasa kwangu iye ari kwake. Asi iko zvino chero ndikamataura iye haapinduri zvinoenderana neshoko iroro. Kana akatopindura anogona kungoti actions speaks louder than words, anenge atopedza. Hama dzangu, ndibatsireiwo kuti ndingaitawo sei kuti mudzimai wangu azive kuti inini ndakasiyana neSmall House yangu iya yekare, nokuti izvozvo haazvitendi. Uye ndinoona sekuti rudo neni haachina. Kana ndikazama kukumbira ruregerero, anobva andibvunza kuti ko uri kukumbira ruregerero wakatadzei chaunokumbira ruregerero. Hama dzangu, ndapota ndipeiwo
zano, imba yangu isafa, ndinobvuma hangu kuti inini ndiri mutadzi uye ndakatadza. Ndiyo yanga iri nyaya yamukoma vedu ava. Hanzi ndiri kutsvakawo rubatsiro. Please I beg you on behalf of this brother kuti ngativabatsirei nemazano mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukoma Nashi, please post for me as Haidi. Ndauyawo nesecret yangu. Inini ndiri murume ane 39 years. Ndinodawo kutsanangurawo nyaya yangu. Inini mukoma Nashi ndine uroyi neurombwa zvese, asi zvinhu izvi ndakaita zvekusiyirwa nababa vangu vasati vafa. Ndaisazvida, but vakanditi kuti munhu unzi uri murume hunge uine chawakapakata, uye vakanditi kana ndikasagashira zvinhu izvi ivo vaakufa, zvaizosara zvichipedza dzinza kabisira. Baba vangu vakazoti vorwara, vakandipa imwe tsvimbo yaiva ine mufananidzo wenyoka ine misoro mitatu, yaiva nechivharo tsvimbo iyi. Mushure metsvimbo ndakabva ndapiwa gate dema raiva nezvuma zvitema nezvitsvuku. Mugate umu maiva neropa. Vakabva vanditi gate iri harifanirwi kupwa. Ndokubva ndapiwa nemimwe mishonga yainge yakasiyana-siyana. Ndokuudzwa kunzi nyoka kana ndichida kuidaidza ndinoidaidza sei uye ndinoichengeta sei. Zvinhu izvi ndiyo yakazova nhaka yangu yandakasiyirwa nababa vangu. Iko zvino ndava ne12 years ndichirarama mazviri. Ndine time yandinoda kumbozvisiya, but every time pandinofunga izvi ndinobva ndatorota baba vangu. Apa zvinhu izvi zvava kundishungurudza. Ndinogara ndakangomonerwa nekunanzviwa nenyoka. Apa kana mukadzi wangu ari kumazuva ake anofanirwa kunogarira gate riya kuti risapwa ropa. Tsvimbo yangu kana ndikafambira panenge pane vanhu vane zvavowo, kana ndakaibata mumaoko inobva yatanga kurema. Ndinobva ndatoziva kuti pano pandiri ndasanganawo nechimwe chikwapuro chakaita seni. So stress yangu iri pakuti ndoitawo sei nezvinhu izvi ndisati ndafa, nekuti inini handidi kuzosira vana vangu mutoro unorema kudai. Dambudziko rinoitika kwandiri mukoma Nashi nderekuti kwose kwandinenge ndichifamba ndichitsvaka rubatsiro, vanhu vanobva vada mari pamberi. Asi kana ndikakuudzai chokwadi kuti pazvinhu zvose izvi zvandiinazvo hazvina kana pfuma yazvinounza mukati mekurarama kwangu. Kana mukasvika pamusha pangu mega munonzwa tsitsi kuti ko urombwa hwacho hunoshandei, nekuti handina kana chipfuwo, kushaya kana dhongi zvaro. Ndinokumbirawo kune avo vanokwanisa kundibatsirawo pachena, nekuti ndatambudzika mukati mekurarama. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukoma Nashi, inini yangu it's not a confession but I'm seeking for advice. Ndiri mudzimai ane 36 years with one 11-year-old daughter. My husband went to South Africa muna 2016. Haana kana kuzombodzoka. Kana ukamubvunza chero mari yechikafu chemwana anogokupindura mashoko anorwadza. Umwe musi akanditi kana wadya slice yechingwa mugurire chingwa ichocho adyewo. Kana ukamubvunza kuti ko munouya rini anongoti this year definitely I am coming. Zvinhu izvi anongozvitaura kubva muna 2016. Mubvunzo wangu ndewekuti apa handisi ndangorindira guyo sembwa here ndichingodyiwa nenguva. Ko ndikaita move on nelife yangu ndinganzi ndakanganisa here? Please advise me and also notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. So whilst I was reading my confessions hour kumessenger kwabva kwapinda imwe confession. Regai ndibva ndangoiverenga. Hanzi hai Nashi, muri sei vahanzvadzi? Inini I am planning something so wicked pa wedding ye cousin sister yangu. She is getting married soon. Saka ndakaronga na tete vangu tikabhadhara ex-girlfriend ye husband to be. Ex-girlfriend iyi ndakatotumira mari neWestern Union ikanotorwa na tete, then vakabva vapa mari iyoyo kumusikana uyu. I can't tell you the details, but chingozivai kuti I am planning something wicked pa wedding ye cousin sister yangu, cause kumashure uku akandirwadzisa zvisingaiti. Also pane zvaakaita tete izvo zvakakonzera kuti varwadziwe. That's why vakakasika kubvuma plan yangu. A wedding date is due soon. I can't disclose the date, but I will update you when I am in Zimbabwe. I want to teach her a lesson that she will never forget in her life.
ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidhi. Hanzi she will update me paanosvika kuZimbabwe kana plani yake yaari kuronga pamuchato wecousin sister yake yabudirira. I hope kuti achange achitipa maupdates. Regai tibva taenda paconfession yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, ndinodawo kureurura kuti ndinoshandisira vanhukadzi vandinodanana navo inonzi Congo dust kana kuvashandisira mapirits aya epabonde. Pane anonzi masweets kana kuti masilver bullets. Mapirits awa ndinomanwa because ndinenge ndichida kunyatsozvigutsa pabonde. Kana munhukadzi akauya kusleep over, ndinokwanisa kumuzhaka at least 6 rounds per night. Mapirits awa anoita kuti ndiite bonde usiku hwose non-stop. Asi dambudziko ravapo, nhengo yangu haichashandi kana ndisina kunwa maviagra awa. Zvava kuitika ndezvekuti ndaisiti kana ndikanwa kapisi kemasilver bullets ndaikwanisa kuita bonde, nhengo yangu yakaita simbi chaiyo. Asi iko zvino ndava kutoita overdose kuti nhengo yangu ikwanise kumira. Also ndava kuita semunhu anonzwa pain pachest kana ndikanwa mapiritsi awa. Please ndokumbirawo kubvunza kuti ndoitawo sei kuti nhengo yangu ikwanise kushanda zviri normal, because ndakaenda kumen's clinic asi vakasvika vakandipa prescription yemapiritsi epabonde, saka it did not help. Please notify me kana maposta ndikwanise kuzoteverera macomments. Ndiyo yanga iri confession yaHaidhi. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga takakubatirai muzuva ranhasi. Until we meet again, ndongoti happy secrets and confessions.